Ndoda ngoti nditaure mbichana handisi kudzivisa panga masvika asi ndiri kukumbira ndichiti nhasi zvakasiyana nezvemazuva ese. Ndori mundinzwisise. Hatina patinotonga patinodimbuzira nyaya nyange tichiti time. Asi pa2 minutes nyaya yako unenge wanyatsonzwa kuti ndeyako shuwa. Saka ndokukumbira vanhu bata mabhuku nhasi munonyora nevanotaura kuda fast chitonzi. Chechi2 vanhu badara imozvo. Kana chitonga nyaya hatina favor tarise kuti kwakaita sei kwakadii. Zvinhu zvakanaka ndozvatinongoda kuti tiite setiita. Amira sei? Nyaya imwe inodakumukadzi mapotential investment. Saka patakazovharwa nezvacho mari yacho tatauya ne160 tatakampa dipiti ranouya kubhadhira musa 50 yesu takatobata geji rakumukoma. Saka nezvinakatama ibaba akaratidza kuti mari yacho asati aiwana. Saka ndamuti uye kudaro toziva kuti mangwana takatobata geji rakatinaa apa mune geji ramuna tauratidzwe ini handese ndikakwanisa kutaura because pano vakauya kutora patautora ndakati nochimbobatei makadaiso kuti wauya wasezowatiwa nofana zvinhu zvavakafana. Saka tasendane chinhu pano pageji chimbobate geji so handisendane chandakacho mara hamuna kuti utoregekera. Saka totengesa kazvibwei hazvina problem. zvimwe zvinhu nditsoro kuti vanokapa imari kwese amwanzi uto handizvo zvavakanyora atakawirira mapesi musi wa15 zvanizuma tinobhadhara tikanyorana basi tanyorana zvemusi wa15 ndanokwanisa kubhadhara mari geji tikawirirana $100 akati $60 ndopedzisa ine patakawirirana tikanyorana kutaniso tikatosainira mapesi tokati ari kubhadhara $100 kozopedzisa $60 mukunemarisa patakanyorana nayo majeti yacho atakaura ndizvonza 15 mari kaunga uchakuiziva mari angawabata waizotia sara yacho aiwa gejo rakangabata mari marutura gejo rako zuva 15 ndozvandokutika ndokuema ndaita ndati mari asandaiwana alachangamira ndopawati nosaka tichitengesere gejo ndakatano zviriko zvitori raitopa kuti nge zvikwanisa kuti ndikwanise kudamburawo mari yangu ichikwanisa kuenda ichipero apo izvo ndokuti zvekundipati gejo rakatengesa harisizomita madzimari apa ibandotora kutenga mari ikwanisa kushapatika kuti zviite chochi toda kuona inini makaona gejo rinohunapo kuti ringaite mari gejo rakavevhariwa 115 gejo rakanaka zvasi rakamboshanda but harina dambudziko rarina takarevisa pa 115 then $45 makosti edaro vaita 160 kumari yaida uri pazvinhu zvake zvesemari 115 ndo mari yake yese kubhadhara 115 yelo kubhadhara gejo kamaisa kuti 115 ngamatogona kupedza nyachekazopindana nguwapapata zvinhu zviviri gejo muchimwe chinhu saka babake vakazopinda katano gejo nderangu iyo zvati ati gejo ratengeswa babake vakati agejo da kuti titore da kuti tiite window brafumu
Sasa nataka kupata 50 wako na mali ya kutoa hiyo. Ndio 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 upepe. Mbona ndio kundizo ngida wakaturambe pepe. Sasa azimeze. Batoro kwanda Kana kana bado unatengeza. Hiyo bado unatengeza bado. Takatengeneza basi ni shamba la Mungu. Kwa unazotengeneza ile dress vizuri. Kwa nifike tata kwa sababu zonaanza kwa watu na. Kala titengeneza zile tutengeneza ni kumwari na. Ndio sana ni balance. Mnatengeza gani? Mnatengeza gani? Balance sana ni balance. Wazizwa Anduzo. Ndikurambana nazvo nokuda kuti nini pesa apa ndiri kuuya ndane nguva ndichinguya kunopiwa vasikui gedhi racho nyange rakatengeswa harisi kuenda nezvi zvangu zvandiri kuda inini ndokuramba ndichishandega kuno aiwaka gedhi rakatengeswa iwe unobhandara unopiwa iwe kwakuona haienderane futi mari yacho yeproja vakatoendesa kare mubhedha unoita 75 base makichenjezi aenda $95 hazvisi kutoenderana yese bvaita mari 135 tubuda 135 avanga vaisa imamaisa pa 115 ava kutazi 135 Ayo. Nyaya imagine. Inaweza utinokuta kitu kaenda ground tinomuka mungu. Makichenjeza kutawo. Uyu anovakadzi tu. Saka kuti makichenjeza papa. Vanoshia vakadzara vanga. Vari tu. Saka 95 bhedha takati divide by 2 yaita 45 plus. Inga bati makanda background unoswata background. aiwa judgment Adoze kutata. kurati makitchen chairs nemubhedha zviri kuda zvinoita mari pajudgment pakanyorwa makichenjezi akaita $95 mubhedha 75 base Makichenjeza kutawo nezvayaka. Ndindakatenga makichenjeza. Ndindakatenga makichenjeza. Ndatenga makichenjeza ndakatenga nditengera mukadzi mudiki awanga waenda. Munzu wako. Ayo mina ndikotaura pati kutaura kuti kutaura matauro ya mudita pati matauro mamwe yamakita so. Kusaka natadze wakauya wani mapurisa yakasvika pakuda kuti ndingina nditi ndakati no ndikwanise kusarawo ndiri panhu pakanaka ndiite zvakadai so izvo ndakada kukutaurira shava izvozvizvi ndiri mukoti izvozvizvi kusungiswa kwandakasiyana sungiswa 1 2 so ndaperererwa apa kundinyoresera futi maintenance kuti ndoshanda ndichitambira $100 andi pandanyorerwa maintenance kuti $50 pamwedzi but ndakakudzwa kuti pakurarama kwangu ndinawo pamba pangu ndizondererama seini anditi zviri pajudgment zvakati chifungidze pakutaura kwandaita zvese kutaura kwangu kwandaita kwese shavandaka kutaura kwangu kwese kwandaita kazhinji kacho zvazvisingandidati kuda kutorwawo zvakanaka kuti ndione kuwo kunzi ndiri kutaurwa ndichiti kudii anditi makiye mota chaenda kasvika kutaura makiye mota mudare muno no munhu akatora makiye mota zvakarambwa zvese izvozvo anditi ndachifungidira kuti uyo atakuda 135 mapurisa vakavhariwa gedhi vakaiti 115 ndaikuona kuti tikatangira ipapo totsvaga difference yemari inowedzwa gedhi rotengeswa asi ndinorombo gedhi riri kuti risvike kuma 115 mari harisvike 115 rinenge rakuma 88 nyowani kurati rotoziya saka zvakwa muri mambo zvakwa right chipai price yegedhi momuudza difference yemari chete zvapera taura inini kuti makaroona gedhi ronoita mari taura ione makaona vakakufoirawo vakatadza kuti vakaroona imamatorisa pa 115 iro kuidhana raitengwa aiwa parinonzi nyowani 110 mistake chidei chikachiti pa 110
Saka sakavhariwa ne115 ndewanda alisvika pa 140 What about 145? ndingaprice price ngabhidhu 115 ndatoita kuti idhara but singazoita abatata kuzotengesa muntu uchabata futi 115 Satorisa $100. Nanditi? $100. What was $35? pamusoresa ipapo ndo panyaya pekuti zoti isu toda kuedza kuti tikwanise kuitana handiti but pano vari kuedza kuda kuedza kurusha kuti pawane kundi inini kundiremere handiti so titaure zvinhu zvokuti zviri pachena kondisangmanisa ndakasika kutaura kuti no ngatikwanisa kuti tikwanise kutanga kuvhaliwa kubva kugejero handiti tichifamba handiti but kunowankunoedza kuda kuona kuti tikwanise kuomesa nyaya handiti ndokukwanisa kuzotaurawo ndichitaurawo zvinonzi ndikutaurisa titaure titaura pakatora gejo iri kuitwa sei pasara mari no tokuenderana handiti kana indoraramawo ndiri panhu pakanaka Stakurisa $100. Gejo. Kosara $35. Anditi? Tawirana. Wazi kwa irimsa. Aiwa, iwa usiri iwe mtongo mambo. Mira kama skana. Mira msikana. Iwa usiri wa uchatenga gejo. Iwa kamira ukiwa zinu zani. Zinu za kwandizo. Tawirana. Pachina chimu. Pada urubunzo la barani. Unodzoka next sport. Iwo ugara watsvaga imwe yasara ka. Wazinzwisisa. Ane barandi mapurisa yavari kutaura. Plus iyoyi. kumbiro ndingenda kukumbirawo kudai kuti sofa ndichimbokwanisa kuti ndikwanise kukavha mandokwanisa kukavha because handisati ndapedza nyaya zhinji izvo zvinhu ndiri kumapoti weizvo saka ndakukumbirawo kuti pakumina kwatino takatangawo ndabvisa indopedza itawa kuti $30 ande iyi ndodzokerwawo ndochapatikawo ndotsvaga kuti ndoita semaitiro yayo tichikwanisa kuraramisa nacho kana unouya next sport wouya nenyaya. Swatezi.